Asi ivo vaitoramba chete vachitouya. Vaitozviziva pane rimwe zuva vakatobva kubvundura usiku amudzidza vakati vakatondinokera kutoti ndauya da ndoda kuti undione. Vakapfeka hembe yavo ine mavoko mafupi muyeyero netrouse reblack. Amai mukonya yandanzwa ichitaurwa nauyu kuti aya nauyu kuti ataura kuti murume makamboti mimi ndidhara dhara anga ambopinda sei Zveshuwa bazi ake inini wakatanga kundisendera mapicha vanhu vasina kupfeka. Picture rakatanga kundisendera ini ranga ri picture remukadzi nemurume but nhengo yemurume akapinda munhengo yemukadzi mukadzi akapfeka penti reblue ndo picture yakatanga kundisendera wakatanga kundisenda mapicture acho akawanda achitoti ndakaopena picture riyo ibva kukasira kuti delete bazi aka waitondipfimba vachitonditi ndoda kutorara nemi asi bazi aka handina kunge ndarara nawo asi kwanga kuri kungotaura kwekutotiwo nditry kozi ndakarara naatezvara ndaida kutryawo kutotiwo nditaure sezvo atezvara munyarikani Ndiende. Vanoza ndikuona panapa. Kuona amai vanokona mumwe. Right. Nyaya kuinzaka pachirume ka. Ichikuda munhu anotaura chokwadi. Unoona zvazvinoita manje ukaona munhu mukadzi achiita izvozvo iwewe vana ukazviita kubvuma kwakanakira kuti nyaya yako ireruke vachitenedzwa panapa pazvinhu zvakaitika iwe watova mukuru ava amai ava inini kutanga kutovaona kupomera mhosva handiti havana dzimwe dzavakambokupomera mhosva Andiwanza andiwanza kuti afuza nyaya yadhara. Ataura kuti dhari. Eh ana amai. Ndakuza ndati munokuperekedzana. Uku munokuperekedzana kuda kuendewa kwamambo. Usafunga kuti makangwara kunzo. Darunyararo papa, haisi nyaya yenyu bai. Uyo atori nana kutaura yake ichipera imimi yenyu achasipera. Saka nyarirai futi baba. Mamuda kuti nhasi chaicho muperekedzano nyaya iyi rambai muchiita zvamunoita izvi. Mudzidzi. Ndoda mwana anotaura chi chokwadi. Wambotaura hako mashoko ako ndayamba. But mashoko otaura nomukadzi. Every time kupinda mudare munomu nevatete. Kaona mashoko akadai so unokumwana kataona chishamisa zviitike itike zvinhu zvipi zvakaipa saka kuti zvichene shuwa sabhuku ndakazviita izvi handiti ndakatadza ndakazviita vangapenga amai ava ndinochokwadi nekuti vatsanangura nyangi mashoko yako neyatsanangurwa nomudzimai zvodza pachena zveshuwa mishoko yakaitika ndikunyepera here taura chirume iyoyo apa usambonyara vanhu vese apa Eh. Ndaranga rekuti ndakarara nemuroora. Ndikashabhuti mumba mangu ini ndakutaura. Saka kuti Mushaira kuti mashoko arubva papi because atete chaivo kuda kunzi vada vakataura kuti nyika akayatete wakadini kutaura zita rangu kauka wakazonyika sei atete watangwa iye ngaunze kashona handiwanza aitaura kuti ndatezvara ainyara iwe uri munyarikani ukona vanhu vese vaungana isa usana kuza kushamisa usafunga kuti vanhu vese va kuungana kwawaita kwaunganira nyaya yemhanga mhanga inyaya inorema Andiona kuti patotumwa wamiriri wemadzimambo ari panapa. Ehe, inyaya yakaoma. Ndikutadzisa kana mvura kunaya. Chimina. Wazvinzwa? Chimina. Unganzvenge norupi rudzi zvako uchitaura norupi rudzi mukadzi achitaura makomana imi makomana imi itai runyararo neripi rudzi zvako iwe forget dzimai ah, pamwe ndagona kuponyiwa but mukadzi achikurerera zvako hauna kwaukenda waizva muroora wako handiti uyo mwana wako agarapo kana zvisina kuchena mutasana chirudzi eh? ehe toda kuti zvichene mvura inaye munyika handiti eh, zvakaitika zvinhu uyo apengo first time Siyana mudare nditezvara iwe hanga kutaure tezvara munhu anokosha ndakarara natezvara wakandidai wakandidai apenge uku ndiri kupedzwa nguva panapa uyu mwana wako muroora wako uyu mwana wako futi zvekare zviri kutorema that's why ataura kuti dhara akandikonzawo shuwa anodzake dzokukonzawo mukadzi wemunhu but toda kuti iwewe ndiwe ukazorara nemunhu anditi unotezvara iwe makuna kuna yako ndinonzi chimina tasa mvura kunaya handiti unotaura chokwadi uripiswa zvoitwa chivanhu chinoitiwa kuti iwe ukaripa pachenuwe nyika ite sei ichene mvura inayo kwete kuda kuomesera vanhu vanhu vese vanofa nenzara kuda kwa mvura yaramba kuna chimidza chimidza handiti haisi nyaya yekutamba naye ukaona vanhu vese vakagara apa chishamiso kuti vanhu kuti atezvarara anomuroora zvinotokosha vana kubata bindikiti ramai eh? wasikuona kuti hapaite here apa kana wewe pauri pokutoona zvinotorema izvi haisi mashoko kutamba nayo ungasimbisiwe zvako kuda kuti umbo umbo uri pachena mukadzi akangobvuma chete ndakarara newe zvatopera nekuti dai pamashure apo muno dzimwe dzamukamboitira kugona kuti ati asabhuku pepe akambondipomera zvakati manje apa hapana munyarikani mwana wako iwe unofanira kutonyarawo kuti a ah, munhu enda kubata bindikiti kamuroora nongozi kutyora chivanhu kwawaita akadaro kaita chop saka tiudze zvizere nyaya yako pana usanyare vanhu vana basa vese zvakaitika zvaitika kudhara ava amai havasi kunyara vataura vatsekudza pese zvakaitika zvanova zvachitaura mm. eh havafuni kukunda iwe ndiwo kakanganisa ndakakanganisa shuwa inini mbachidimba handiti kuita murume mambo anokuregerera mwana anotaura chi chokwadi ukaoma ukuzviita kuti nyaya yako iremerere but ukakurumidza kureruka Mambo ona kuti aya mwana shuwa akumbira regerero handiti murango wako unoita right than zvauda kunyeperwa nevamwe vanhu uchanyuzenga unoti popa kuna vamwe vakusimbisa kuti iwe unosvika uchiti zvakati aubude aukudza aubude ninokuda handikuvengi asi ndakuda chokwadi aubude kutaura amai ava ndochatu chaizvo Mashoko emunhu wechokwadi, mashoko emunhu wekunyeba ini ndinotoyaona uchitaura nyaya yako ndozati ukunyeba. Uchitaura nyaya yako ndozati ukupa chokwadi. Saka amai ava first time mwana wako kumona atanga kutokumbira kuti haasi kutoziva. Pinza mwana uwa apa achikuzikana. Handiri kuona. Saka titaurire chokwadi. Tikombera maminetsa. Vana katinombosvera kuti tsvake zvakawanda. Handiti? Eh, tiudze chokwadi da kutosumuka. Taura chirume. Sanyare vanhu vaisare apa. Oh. Eh. No chirume icho. Gombera. Gombera nyaya. Eh, pamusoro iko. Pamusoro iko. Amai. Mai anomubereki wenyu amai. Hapana ndi. All right. Iwe chikomana, baba wako aripo pano. Tembo. Wari kupi Tembo? Ndokumbira muchero padhuze Tembo. Oh. Ah, all right. Tembo garai ipapo. Garai ipapo. What? Hanzi awa futi baba. Eh, ndimi muno mutumbi wanditi mashoko atakurukura muno handima yangu. Eh, ane mwana wakainozi ngaabve pano. Bvai nemwana wenyu endai mumuta noise. Musawana mukaka. Baba, mashoko anditi ataurwa nemwana wenyu handima yangu. Ehe, ane mhosva yokurara naatezvara chimina. Mainzwa? Ehe, ndo mhosva iripo mudare medu muno. Isusu nyaya dzechimina takangobata nenyaya saizvozvi so chedu maminetsi atinge takuyatura kwamambo handiti ndokunozoenda majudgment kupi ikoko kuti nyika ichene mvura inairechi vanhu vese handiti ka ehe taita zvakanaka kukunza kubuda tisati takupinda muzhizha vamwe taizokwara nozuva tichiti zuva zuva izvo zvichisvisviwa pasina uhwere uhu vamwe zvaikondinya saka tapedza taurayo kana muno mashoko mairi matatu tipinde kuna baba womukomana. Tembo, mashoko anditi mayanzwa here? Garai apa zvenyu. Garai ipopa. Vanofamba nemutsinawero wangu. Mashoko ndamanzwa sabhuku zvinowanikwa but ndiri baba womukomana hapana pava ndini sure but baba wake havapo papi vakatobatikanawo futi nekuti mashoko zvaanoita arikutangoziva zvakadaro zvaraita kudaro. Ndikukumbira hangu kuti sematongero maita zvikufamba zvakadaro, muroora wangu inini pamwe pangu ndikuda kuti ndinaye apaza musha ndini wacho mameseji bamuna wakamatumira muroora wangu akaya nofoni mwana wangu mufoni gore rakapera ndakazvitsikirira ndakatya baba panongonyarara ndakapomodza munhu angaitwa zvintozi kusvika shuwa takapomoredzana zvakapera. Pamusoro zvapo sahwira, kana unofungwa izvo zvekuti muroora ukadaro naMwari kudenga uko usadaro iwe ukasiya wakazohopa asi hama dzako idzi wanza here dzese idzi asi hama dzako idzi ko wakadii kutora mwana wangu iwe kuti udanane naye iwewe ndakukuudza sahwira tora mukadzi womwana uyu awakatopusa iwe aiwa. Ndakatora matomasi mhaniwe, ndakatora matomasi. Pamusoroi. Eh, akomana. Eh, akomana. Runyararo. Eh, baraiza. Baba. Unopedzisira waenda kwagumbuka. Aiwa baba. Ndakudza ndati makaya makakorera panapa ka. Baba. Asi tazofani pano. Eh, hapana fani pano. Eh, kana titazofani. Eh, kana Makandiona ndichifamba kumabhawa kwako. Ndokamunondiitira mafani Ndauya kuteerera imi munotera mashoko kwete enyu. kwana padare panapa aiwa. Eh. Unoizi panapa. Eh. Iwe uchinyarara kuti zii. Aiwa. Eh, ndafunga mashoko ana baba tawazi. Ndafunga zvizhinji mana baba wachabona akagogora ndimi baba wemhuri dzikadzi musha menyu vari kuti agogora iyo nyaya toyo mairi. Pamusoro ivadare, inini kutaura kwangu handina mazwi anoenda pariyo nezvokuti inyaya dzekutonyadzisa nekunyara kana kushaya kukutadza. Saka ndikangotaura senyaya yekamiro yakadai sematauriro amaita inonetsa katauriro katikakwanisi kuiita panapa. Saka tirongoti ka tinongofambawo sechii sezvinoenderana nochimiro chaini. Hapana mumwe mutauro watichakwanisa kuti titaure. Mwana wedu ndiapaza mushe wemwana, asi sekutaura kwaita baba wacho vachiti muroora wangu handitarisiri kuti aende kwaanoenda, ngaagare pamba apaza musha ndisu wacho. Ndopandikangotaurawo ini. Aiwa, mashoko enyu ari kunzwika. Muroora akangouya vapinda mumba mekuchememo vasikana vagara pamubhedha funga ndakatomubvunza ndati nhaiwe wagara pamubhedha apa wagara pamubhedha wafura ipi zvinotenderwa here hungu mungatambe nomukadzi mudiki biyenyu asi apa paite sei vapagariwe pamubhedha paatezvara akatondiseka zvake zvekuti ivo ndakazopedzisira ndatokandawo mashoko akatoipa ndizoti ndikutaura nomuzukuru ndikumuita sei ndikumutsiura pakamuka pasina ruremekedzo pakare pai kutonyatsogara pamubhedha kudai inini ndirimo Aiwa, iyoyo ndozvaenda. Aiwa, iyi yapera iyi. Ndofunga mashoko edu maenda pasira komana abvuma nyaya dzake. Ndofunga tinotanga nemi. Eh. Mashoko yangu ndoda kuti muyabate ihama dzangu idzi, but tona anonzi ano mumwe asati anyenga zvake kasi panozvinobuda hepano nhasi zvazvawa manje aituka mukadzi wangu nezuro uno Edmond ukuti kuti iko nhasi zvazvadai waituka mukadzi wangu kai. Iyo tembo iyo pamusoro iyi muri right zvenyu, but imhangare iri pairi iyo imweyo inouya mudare iyo akadzi venyu varipo vakatukwa vacho tomuranga nomutongo unotaura vanhu anotuka vanozviziva. Right. Mbomira mbopa mashoko mairi matatu pamusoro. So far isusu nyaya yedu apa ka kumwe kwese tatopedza. Ambopirawo wamiririwo wamambo vakandeya wambotaurawo utaurawo mairi matatu manzwiro awaita tozopedzisira namadziwa. Alright. Aiwa. Aiwa, ndokutaura kwacho kwamuri zvakareba. Alright. Saka aiwa wari kuti aiwa wazvinza mashoko wangoti aiwa dare ndoribodzi. Saka ani tangomirira chekuti chiwaturirawo kumatare yawo kumusoro. Ngozi nyaya yechimina kwamambo ndwaenda sei? Ndokwainopiwa majudgment ikoko ichizozikanwa kuti icheniwe inodai. Kwedu kuno kwanga kuri kurefura chete kuda kuona kuti chokwadi here kana kuti magaraji nokuti tisi masabhuku tisi wari dhowani tisi tinoziva kuti ano magaraji akamboitirana pai pai. That's why mawana achitaurira mwana wangu chokwadi kuti uyu murendo asati aita nyaya dziri uno muvillage. Saka ani tazoona kuti zveshuwa saka saka tinokurudzira asabu vanhu vakuti nezuro vaikana matombo pamusoro pembe yemwana wangu. Aiwa, zvatopera kana zvadai so zvatopera temba hapaisina. Asabu pamba papazi pamba baba wawa pamba pangu inini. Aiwa. Kuisira nyingi na kukoti uko. Aiwa. Tembo. Yo violence imwe nyaya. Iyi tikutonga imwe nyaya. Tembo tembo nyarai. Eh, Nyarai nyaya yenyu. o imini kana kana kagogoda handiti ka. Aba wari kuti baba. Amai ava handiti. Kana vapinda pamambo. Amanzi amai. Ehe. Makaona mapiwa masamoni kupiwa wamambo. Muudza chi? Hama dzenyu. Enda kuna hama dzenyu chaidzo. Dzakakuberekai dzacho. Handiti wani? Ehe, mukanda unohwani anononzwawo. Handiti? Ndozvinoita kuna uyo. Handinaona baba wacho. Handimaona ndopamutemo. Ndainofunga iyi yatopera iyi. Chasara mipita inowasainire mabhiri awo maminisa. Dai dai arondera. Aiwa acho ngecho otherwise mukadzi akatoaprocha murume akatoaprocha Ndicho chirongwa chatanga tinacho mhuri yeZimbabwe. Ah, munoonawo sei nhau yakadai so? Ah, kuri kwedu Shumba vanoziva kuti ah, mukomana haana kumira mushe. Tisingaziviwo vekunoku maonero avanoitawo nhau iyoyo. Asi chatoda kuzivisa ndechekuti mazuva anotevera nhau iyoyo iri kuenda kwamambo. Tichange tichikupai kuti zviri kufamba sei uyezve chii chiri kutorawo nzvimbo kudare ramambo. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.